Haleluya. Zvikanzi akati akutarisa musikana yakabatwa nehasha neshungu zhinji. Haleluya. Zvikanzi akarayira mweya wakanga uri mumusikana uyu ukabva waita sei? Ukabva wabuda. Haleluya. Hanzi mweya uyu ukabva wabuda pakarepo. Amen. Mweya uyu wabuda. Chakarwadza Pauro ndechekuti kudini? Musikana uyu mweya waaishandisa kuprofita nawo achiitisa vatenzi vake mari zhinji wakanga usiri mweya waMwari, wakanga uri mweya wesvina. Haleluya. Saka zvaaiwanisa vatenzi vake mari zhinji, paakaparidzira vanhu vari muguta kuti vanhu ava varanda vaMwari, anga akuda kuti aite sekuti zvaanoparidza iye nezviri kuparidzwa nana Pauro zvinhu zvimwe chete. Haleluya. But Pauro akaona kuti dhimoni rikatozara rikatora vanhu vaMwari rikatozoita senge ndiro rataishandisa kuti kuita sei? Kuparidza. Zvikanzi Pauro akarayira dhimoni rikabuda mumwanasikana. But dhimoni rabuda mumusikana, musikana haana nazvo. Hanzi vatenzi vake ndo vakaita sei? Ndo vakarwadziwa. Varwadziwa kudaro, hanzi vakakangatira Pauro naSilas ndobva vaisa mukati metirongo. Vakati vanhu ava vari kuparidza nekudzidzisa tsika dzisiri dzatinorarama isusu vaJudha. Ndizvo. Zvikanzi vadaro Pauro naSilas vakarohwa vakabvarurirwa hembe vakanzi ngavavharirwe mutirongo. Haleluya. Vavharirwa mutirongo kudaro, hanzi Pauro naSilas manje vakanyatsokuona kuti nyaya dzatiri kufuremerwa idzi hadzinei nezvekuita kwaMwari. Hanzi vari mutirongo imomo vakatanga kuimba nekunamata Mwari. Kudengenyeka kwenyika kukaita sei? Kukavapo. Hanzi maketani akanga akavasunga akaita sei? Akadambuka. Maketani adambuka, hanzi murindi weguta ndobva apepuka pakati pousiku ndokonoedza ndokuona kuti majeri ese azaruka.